Mnangagwa removed. Panguva ino chakachaya. Turikuona kuti according to ZimI panapa vari kubuda vachiti aiwa turikuona kuti the government ministers panguva inoi aiwa the parliament members of the parliament panguva inoi aiwa voratidza kuti they are going against the Zimbabwe leader Emmerson Mnangagwa. Sanapinda mashoko sekuda kwanoda nyogwa panapa pabepa nauro rezimI zvinatsoratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika panguva inoi is facing internal resistance yakanyanya. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa muzimI mubudanya pamuchinzi Mnangagwa see conspicuous absence paired with the Garway's awkward appearance as a stand-in has further fueled speculation about the president's civil influence. Sources inside the ruling party claim impeachment whispers have turned into overt discussions, with the members of the parliament reportedly no longer wanting him. With the opposition energized, the church are emboldened and spirits involved and the national struggle, all eyes are now on Tuesday's looming shutdown and on whether Mnangagwa's silence today signals the beginning of his political end. Panapa mutungamiri wenyika is snapped the service of ZCC due to a number of reasons. Panapa vari kuti was because the Geza effect, because of his helicopter. Panapa another version is this is because my impeachment cause they are rising high. My members of the parliament panguva ino vari kuonekwa kunzi at the end of the day vari kudzokera pasquare one kuti zvinani kuti mutungamiri wenyika aureve pasi just because vari kuona kuti the country is failing, pari kuita mismanagement of resources, things are going out of hand. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi as people they are waiting for tomorrow Tuesday and Wednesday kuti tomboona kuti the shutdown yacho achange akamira sei. Ndo chatiratidza kuti mutungamiri wenyika acharamba aripo here kana kuti it's going to end. Ndako mai section medu mafunguro enyu, so subscribe or like and don't turn on the bell icon.